takangoti Chamisa vakasiya bato reTBC asati vataura zvavo way forward but imisi vatsigiri vavo muri kutiwo chini kusiya kwavakaita bato? Makadi mukoma. Ichokwadi ichocho kuti vaChamisa vakasiya bato reTBC. Isu sevatsigiri vavaChamisa ndingangoda kukuudzai kuti tinotevera matsimba aPresident Advocate Nelson Chamisa. Sei President Chamisa vakazosarudza kusiya bato reTBC, ndinovimba mese munozviziva kuti mubato reTBC mapinda vapanduki, mapinda mhandu, mapinda zvikwekwe zvinoruma imbwa nemombe, mapinda zvipfukuto zvinoparadza dura, uyo anoitwa Shabangu ZANU-PF. Semaonero angu danho rakatorwa naPresident Advocate Nelson Chamisa, isu sevatsigiri vavo takaritambira zvine mukurumbira ende takafara nazvo. Nekuda kwekuti aiwazve isu sevatsigiri vaPresident Advocate Nelson Chamisa pamwe naPresident wedu hatigari panorangana vakaipa, hatimiriri panzira yevatadzi, hatigari pane makakatanwa, hatigari pane gakava. Tinoda runyararo sezvamunoziva mutungamiriri wedu President Advocate Nelson Chamisa munhu anotya Mwari, saka munhu anoda runyararo. Ndokusaka makaona vakatora danho iroro vakati aiwa ini ndakuchidini, ndakuchienda zvangu nemombe dzangu chisarai nedanga renyu. Danga rasara risisina mombe. Zikuru kuti imi sevatsigiri mudangawo mamusimo here kuti muchikuramba muchifamba nezviripo sevatsigiri makamira papi zvaizvozvo? Isusu mukoma sevatsigiri vavaChamisa, sevavhoti vavaChamisa vatakasarudza musi wa23 August tikawina sarudzo yedu zvine mutsindo, isu tinoti kunoenda President Advocate Chamisa ndokwatinoenda, panogara President Chamisa ndipo patinogara, panofira President Chamisa ndipo patichafira. Nokuda kwokuti muno muZimbabwe hakuna kana ani nani zvake watingagone kutevera. Hongu danga vasara nedanga ravo Shabangu neZANU-PF. Tinoti aiwa izvo zvakanaka, isu tinotevera mutungamiriri wedu watakasarudza kubva 2018 kusvika 2023 tichiwina election yedu zvine mutsindo. Zvandingangoda kutaura kuna avo Mr. Shabangu ZANU-PF. Sei ndichivati Mr. Shabangu ZANU-PF? Shabangu dai anga ari munhu akazvimirira ega. Ndinovimba muri kuona kana kumatare dzimhosva favor inenge ichienda kuna Shabangu. Hakuna mumwe ari kuita chiitiko ichi kunze kweZANU-PF iruda kuedza kuparadza President Advocate Nelson Chamisa. Saka isusu tinoti kwete, isu tatakura mombe dzedu navaChamisa. VaShabangu neZANU-PF yavo ngavasare nedanga, ngavagadzire mastructures avo, ngavaite congress yavo, ngavaite constitution yavo. Isu navaChamisa nevose vanovatevera tinongovakunda musarudzo zvakadaro. Asi mimi takaona muchishingaira, muchishanda, muchidikitira kuzama kukwenenzvera kana kuti kunyengetedza vechidiki nevamwe vamazera akasiyana siyana kuti vavhotere, varegiste kuvhota uye vagovhotera vaChamisa. Hamusi kunzwa kuneta here kuti nebasa ramakabata rese riya zvese zvabva zvangoparara pasina? Kushanda 2023 takashanda zvisingaite ende takakurudzira vechidiki kuti vanyorese kuvhota, vakavhota saizvozvo. President wedu Advocate Nelson Chamisa vakawina zvine mutsindo. Asi kandinoti isu hatineti kwatabva ndiko kure. Kure kwegava hakuna mutsubvu. Sekushanda kwatakaita ikoko taishandira Shanduko, ende Shanduko yacho ichiuya naPresident Advocate Nelson Chamisa. Saka handione kudududza, handione kuneta, nekuti hatineti nekuti tava kusvika. Hanzi ukaona zvorema woziva kuti tave kusvika, ukaona makata akurwadza taakuenda kumatero. Saka handifungi kuti tine chichatidzosera kumashure, tine chichativhiringidza kuramba tichishandira struggle, kuramba tichishanda pamwe naPresident Advocate Nelson Chamisa. Asi sekuona kwenyu hatisati takuziva zvedu way forward ichaitwa.
asi vachamisa vakabva vasiya zvematongerwo enyika. Munoona sekuti vanenge vakanganisira ruzhinji rweZimbabwe. Inini chandingangoda kutaura mukoma, vachamisa pari zvino hatisi kuziva danho ravainaro semutungamiriri wedu, asi zvandareva ndichiti isu tinongovatevera kunyange zvazvo tisati taziva danho ravachatora. Asi ini ndakazvimiririra, handione sokuti vachamisa vakabuda mune zvematongerwo enyika, nyika ino inofamba zvakanaka, nekuti ruzhinji rwese rweZimbabwe hopu yavo iri pana President Advocate Nelson Chamisa. Chivimbo chedu isusu semacitizens, sevana veZimbabwe, tine hopu yekuti vachamisa ndivo vega vachayambutsa nyika inei, vachamisa ndivo vega vachatiunzira change. Saka iroro idanho rekuti rinogona kungomuka riripo, vachamisa vanogona kungomuka vati ini kwete handichada zvematongerwo enyika. Asi isu sevatsigiri vavo, asi isu sevavhoti vavo, asi isu sevana veZimbabwe, handione riri danho rakanaka kuna vachamisa kuti vagotora danho iroro rekubuda mune zvematongerwo enyika, nekuti ndivo vatakatarisira, hakuna mumwe achagona kuzotiyambutsa. Saka magemenzi, hembe, zvelo zviya zvichiri kuhereka kuti makapisa. Ndingangoti mukoma, hanzu dzedu, magemenzi, matishirts, zvose zvataive nazvo zveyero zviya tichiinazvo. Takamirira kunzwa huwi yoridzwa nemukuru wedu kuti tiri kufamba sei. Ingave regalia mukoma, regalia harisi dambudziko kwatiri isu sevatsigiri vavachamisa. Ndinovimba kuti munozviziva kuti kunesu vatsigiri vavachamisa hatipiwe regalia pachena. Tinotoenda kumushando totsvaga mari totenga regalia yedu, kuratidza kuti tine chido nemutungamiriri wedu, tine chido napresident wedu. Saka kana iri panyaya yeregalia, ndiri seni zvangu, Madzimai Veshanduko, now ndatova ready, regalia ndatove nayo, iyo blue iyo iya ndo hanzu dzatotove nadzo takutopfeka. Saka tangomirira mukuru wedu kuti tuone kuti vachatiridzira huwi, vakangotiridzira huwi aiwa munotiona tichimhanya kune mukuru tichiteera matsimba emukuru wedu. Asi musokuona kwenyu maumbirwo anga akaitwa bato reCCC ranga rakaumbwa zvakati siyanei nemamwe mabato atinomboona, takatarisa panyaya dzezvigaro mubato. Munoona sekuti izvi ndo zvakanyanyovhiringidza here kuti zvisvike pazviri nhasi, kana pane zvidzidzo zvamakadzidzawo zvekuti munoshumirwa kuti president venyu vachamisa vazvigadzirisa kunyange kuti vakufoma rimwe bato, kana kuti pazvidanho zvinototera zvavachatora pane zvamunotarisira kuti vange vachigadzirisa? Ndingangoti isusu tichivamba bato redu reCCC iro ratazosiya musuno, tine zvatakadzidza tichibva kuMDC Alliance. Takaona kuti vanhu vane nzara, vanhu vane nzara yekuda hukuru, vakawanda vari kutengesa struggle, vakawanda vari kutengesa musangano, vakawanda vari kutengesa hopu yevana veZimbabwe nekuda kwezvigaro. Ndokusaka makaona muCCC tese tanga tiringori machampions, hapana akanga achinzi uyu ndiye mukuru. Even president vedu chaivo Advocate Nelson Chamisa vakanga vasiri mukuru. Ndinovimba makaona pacandidate selection yedu, manominations edu takatonominetawo, tikavhurira mukana kune avo vaida kunominetwawo kuti vapinde paupresident, vakazoshaya mukana nekuda kwekuti vachamisa vane rutsigiro rwakakura. Saka chandingangoda kuti ndechekuti kuCCC handione dambudziko rakanga ririko. Zvinhu zvedu takavamba zvakanaka, tikafamba zvakanaka, asi honye yakazopinda pakati pedu ndeyekuti takavamba bato redu reCCC tiine vanhu vane nzara, vanoita politics dzedumbu, vanofunga zvavo ivo vasingafungire vana veZimbabwe. Ndokusaka maona mukoma Samuel pazuva ranhasi mapinda honye, mapinda zvipfukuto zvaedza kuparadza dura. Ndokusaka maona nhasi president vetu aiwa, ini regai ndichibuda zvangu, totanga zvitsva sebato risingade mhirizhonga.